Dumela bakulu the Nyaya meditation is here. Muri Zimbabwe nasi ndawa panapa ndine nyaya inogara ichingonzi. Imini why is it vanhu muchitaura muchizodai so why muchitaura muchikota zvinhu zvakadai zvese munenge kuti ZanuPf. So panapa muri Zimbabwe ndiri kusangana nenyaya inova iyo proof kana kuti inoratidza kuti atirotomoke. Ndasangana nayo pa VOA Studio 7 ndo vanga vakanyora vakakota nyaya vakati ZanuPf patriots official has quoted youth minister Tinoda Machakaire is saying Zimbabweans should be reminded that the ruling party is bigger than government. According to this, ZanuPf political 2, Machakaire told youth attending the party's first constitutional meeting that the party is more supreme to the government. Ndo paya tichitaura kuti chakati tobati ZanuPf this ZanuPf that so vanhu vati why urudaro but ingano why usiri ku the government so pana papa uzokubuda proof kuti aiwa ZanuPf yacho itori bigger than government itori more supreme zvekare ndo pari kutaurwa mashoko aya but muri Zimbabwe inini sanyaya meditation ndinongoya pana nyaya kuti tingo explain zvimwe zvinhu zvinenge zvisiri kunzwisisa vanhu tichingoonesana zvinhu zvineka proof so kuti mimi mubva matiudzawo kuti munenge muchionawo sei nyaya iyi. Tell me what you think in the comment section. Wakatarisa nyaya iyi, what do you think?